tinokutendai. Chinyuwani chiri kutorohwa ichi. Ndokuyemurai. Tine urombo gore neri tatakada kufamba nebasa. Ndofunga mukuona madhirama tiri kurohwa zvekudaro. But iko zvino Rakachongo akarohwa neflu. Akarohwa neflu isingaiti. But iko zvino ndabhonda kutokwanisa kutombotaura. Saka tadzoka. Izvezvi tatotanga kutorova mabasa zvekutoti mai manje zvezvautanga kubva flu ndo yanga yakativhiringidza. Tingopa kurudziro kuti aiwa please musanaiwa nemvura iri kunaya. Ukaona mvura yakutonaya yawanda kana kutenga raincoat kana kutenga umbrella. Mvura yakaipa. Yarohwa nemwe munyaviri wanga usingaiti. Ipapa zvimazuva zvidiki zvizvi. Rarohwa munyaviri. Unozoenda kuchipatara. Ndakutopedza. Saka zvimazuva. Wangopedza chikosi ichochi. Totodzoka muindustry. Musanaiwa nemvura. Chero vana vechikoro. Wana mvura ichinaya. Mirai kufamba. Kana vabereki tengerai vana maraincoat. Kana kumusha uku. Torai masaga ekufamba nawo makaisa masaga mubhegi. Kana ukatanga nayo peta saga rako ita sei. Kudaiswa kuna mira fine. Usangoningirira ndakamba ndarohwa neflu munyaviri zvese kawana. Saka bazerera mira. Saka uzotadzoka paCapital Studio manje. Takutombo rohwa basa sebasa. Totenda vatsigiri chitaiyo rambai muna subscribe. Tutogadzira zvakawanda mazuva achidhumbeni sekugokwe zvese zviri kuuya. Rakachongo ari kuuya. Akaiwa izvezvi totogadzira landroad. Toda kuti vaonesa moto. Azvotobikwa zvitoita sei. Zvitouya. Akati nemi.